Muzoshike pakunzi makubatsirawo vanhu. Zvakatangira rini papi? Ndizosvika kunzi inini ndakunama ndakubatsira vanhu. Zvakatangira pakunamata kwakanaka. Saka isusu zvatinoita tinonamata tichifasa tichizvinyima. Handina kana chimwe chinhu chandaimboshandisa kana kuenzika nachii. Asi manje ndazobatwa nemweya mutsvene manje. Nchiri kurangarira kuti makabatwa gore ripi? Nemweya mutsvene. Nemweya mutsvene ndiri ndakabatwa ndakatanga 1992. Ehe. Pandakaita mumwe mwana wangu mukomana wechifu. Ehe, anonzi Masha. Ndopandakatanga kubatwa nemweya mutsvene. Saka ndakambotanga ndichitya. Ndichitya kubata basa iri. Nekuti ndaitya kuti padzimwe nguva ndinogona kutadza kana kuzoita zviri kunze kwani kwamwari. Saka zvadaro izvozvo izvo manje. Ndakatanga nekuprofitwa zvishinzi. Iwe unoziva here kuti unoita basa ramwari, unosunungutsa, unobatsira venhova, unobatsira vanenge vasina vana, kana vekumabasa, kana vane nhumbu dzakachinjika. Ehe. Angouyawo here kana kuti akatouya achitoziva kuti imini muri? Akatouya achitoziva kuti inini ndiriko achitoti ndatarisa kwese ndokubva ndati ini regai ndiende kwambuya mukuru. Ndinoita sei ndinobatsira. Ndobva azouya. Saka ndiye muzukuru wenyu wekutanga? Ndiye muzukuru wangu wekutanga. Ehe. Ndiye muzukuru wangu wekutanga. Ndopakabva patanga basa ramwari. Asi musi wekutanga uyu ndoda kuti mumbonyatsonditsanangurira pakusunungutsa kwamakaita munhu uyu kuti maimbonyatsonzwa seizvi zvaiitika chakazoita kuti muzoziva kuti apa ndofanira kudai apa ndofanira kudai zvaiitika ndaitoudzwa nemweya ehe ndaitoudzwa nemweya kunzi guvhu rinochekerwa apa ukati 1 2 3 wobva wacheka chii panenge pari pewaiti woswiza wotora shinda woita sei saka zvese zvandaiita zvacho ndaitoudzwa nemweya mutsvene. Saka ndakabva ndatongoona mwana wezveshuwa akararama. Saka ararama manje. Ndakazouya kunoku. Ndauya kunoku manje. Ndobva paita emergency yemunhu aida kusununguka. Zvikanzi ende munotora mbuya mukuru. Ndokubva ndatorwa. Asi akanga ari wokwaruswa. Ndiye akave muzukuru wangu wenumber 2 wokwaruswa. Ndobva ndamusunungutsa. Saka ndamusunungutsa kudaro, ndoparakabva razotanga kuwanda manje basa ramwari. Kuvawandisa kudaro, ndakazotorwa manje. Ndokubva pave rengomadzimbuya emuchechi medu. Neranguwo zita ndokubva rabuda. Saka rabuda kudaro, ndokubva tazoenda kwamudzviti. Kwamudzviti tangandoita mazuva matatu vachitiudza. Ndokubva vati vechechi. Vamadakadzi ndo vakatipa certificate. Secretary General wedu vakanga vari vakamanga asi zvinezvi vakashaya kwana vamugusa ndivo vaako. Saka ndo vakazotigadzirira zvese ndokubva tazokwalify kuti tiite basa iro. Uchitarisa nhamba yacho 100 tingatinodarika here? Yakatopfuura kare. Kare. Yakatodarika kare zvokuti inini ndikanyatsotarisa chaizvo chaizvova. Vandakasunungutsa inini vakupfuura kuma600. Matambudziko amakambosangana nawo here kana angave kushaikirwa nemwana kana kumboita mamwe macomplications? Izvozvo zvakaitika kawana. Ehe. Zvakaitika kwahwani. Pane munhu akangouya ndobva abereka mwana asi akanga akangofira mudumbu. Ehe. Saka makangosunungutsa kuti mwana anga agara akafa. Aiwa, mwana anga agara akafa zvakaikara. Oraiti, muchiri kurangarira tsvangari gore ripi? Ndicharangarira. Vanhu vamunobatsira, handiti kune vamwe vekuti mimi ndimunenge matotanga kuuchika. Mugomubatsira kusvika iri nhumbu, kusvika pakunosununguka. Uyo akazoshaikirwa nemwana uyu makanga matanga naye pastage ipi kusvika papi? Uyo akazoshekerwa nemwana uyu handina kutarisa asi anenge akanga angorwadziwa ndobva angoti andakuenda kwagogo. Oraiti, but pese pakumbonamatirwa pairi nhumbu nechichi aisauya kwamuri zvake. Aiwa, aiwa,
Ari kutotenda 9 yezi November tikatarisa iyi zvanga zvichiramba.